Infinity. Hello? Endeipi? Ndichiri kumba. Ungonoziva kuti kunoshanda mama wangu hakuna transport, hakwanike transport zvekudaro. Dai mumwe watongonditiro zveteksi amana. Ndikutombotraya kumisa motikari dzacho but tinozoti hakwanike transport kunoko. Alright. It's okay. Kwenda bora wa smart so. Kwenda unaona mkomana wangu. Yes. Ane motikari kwete zvenyisi. Range Rover. Kwete mana Toyota. Nziya kuno ufambike netsoka. Zvinobara bus stop. Hamba komuyagoita sei? Hanti munonzitenge motikari amudi kushanda. Zvimboitika muZimbabwe nosvikita. Hapana chikumboitika inungu. Kwese wedu akomana ari kudziona kupi motikari. And ari kugona kundichengeta. Unoziva zvese zvauri kuona izvi glowing dzese dzauri kuona idzi ndi hazvikuoneka. Kwete pandaidanana newo kwambona kusviba kwana ndakaita. Usingatingi kana sipo yekugezesa. At least mukomana wangu anonditengera. Saka akauya nogona kunditakura ungonoziva kana mutonasi. Kukutakura? China idzodzo. Yes. Mupenge iwe. Nachito fast amana. Unonoka ndizvo? Ya, ari kunonoka sha. Fast mbomubata akati munzota papi. Usafunga ndikwena neweka. Ndatomufoni. Zvimazontaura ndakanyadzokutadzira chii chaicho. Urombe. Zvinhu zvinowanika zvacho. Kwete kuti usada kushanda? Nguva ndaitraya ngwani. Waitraya chi? Mafamasi, ambina mumagaraji, ambishanda kubhawa, ambina gadi. Unoziya zvauri kuita kunhuwa urombe. Pemautu. Hai. Tana. Jonas. Da. Long time, look at you. Stand up. Logara. Hey, Jonas. Yes. I went up. This is Ren Mashu. No. Yes. I don't know. I don't know. And I mean Range Rover. Range Rover kuita seko urikuona iri panapi. You are sure ngotara Range Rover my man. Wangatibaye sha. Inda wari. Andina mari sha indoperera future. Ndokupa mari yako nongana 4 ndokupa $4 zandi sha. You are not going to Range Rover. Ndiye akwere motikari yacho. Aiwa ndiye mpeso wangu. Ila beba kanorwara stereo. Ndakanga simbori kakwera. Ndakambokaji kwezi. Bari kaureda zvechifini waitira ranzi Range Rover chichi. Ezi. Basi mwara no yani basiripo mwana. Shit. Sasa sisi man. Anapenda kampani. Say grind. Ai, Ngisha long time. Kuona kuti chii mabebe athu rambodzisa chinwani. Safairire ma X. Yeah, safairire. Safairire ma X. Safairire ma X. Ndo zvinodiwa. Mukunzwa ere ma ladies. Musafairire ma X.